Manyara. Escucha las palabras de las brujas, los secretos escondidos en la noche. Los antiguos dioses invocamos ahora la obra de la magia oculta. Esta noche al amanecer hemos llamado al antiguo poder. Aquí ahora las palabras de las brujas. Gagule makuti samarite nakaipa baba. Chikaona so. Iwe. Ndatikurumidza siya chikafu icho. Yausona chikafu icho chawana rukumhepo here. Never. Makadzaidzwa maini mavere. Nari kumhepo kakusira kuti muzerude chikafu. Never. Chino chakusema mangaya be. Iwe unoze ndini ane rewo. Chende alina basi munoze ndini nani. Iwe ndatikurumidza siya chikafu changu iwewo. Ata ndisikura ndemwe ya chikafu changu kumhepo unokamisa chisiro ku. Nokune nzvimbenyu kunoka kuna nzvimbenyu. Andimo zvichikaba. Ndingatosvikinza itai zvenyu momisi. Anditi zvamuri chaba ndichikafu ndoshandosoya. Nzve. Manyara. Andityiba. Ndatidzosa chikafu changu. Ichi ndoshandisingaziva. Ndatisiya chikafu changu. Siya chikafu changu. Manyara. Ndatisiya chikafu changu. Iwe ndatisiya chikafu changu ruzwa yangu. Ati makajaidzwa nano sokusira chikafu. Kuti mandofita zvidhoma. Roya. Muroye munhu.